E, makadii zvenyu munhu washe? Pari seiko paBramfontein apo? Muri kurarama mushe here? Haa, dai Mwari akutungamirirai madzibaba, dai Mwari akukomborerai. Maone kugara zvakanaka. Tati tipedzise kanhau iyaya yatisina kuzotaura iyaya. Nekuti nhau iri yakakosha muchinamato. Dambudziko revapostori vatinavo nhasi madzibaba nderekuti vanogumbuka. Vanhu vaya vaya vanokurumidza vagumbuka kana kuti vanokurumidza vashatirwa. Wakamutsiura mupostori anogumbuka. Wakamuudza chokwadi chinoendesa kudenga anogumbuka. Wakamuparidza anogumbuka. Saka ndo vapostori vari kunzi havana rudzi kana kuti ivavo hatingavati vapostori, tingangoti vanhuwo zvavo vakapfeka chi vakapfeka magemenzi. Ivava havana rudzi runonzi Israeri. E, mupostori akanzi anoshongwa netsitsi, rudo nerunyararo. Mupostori anonzi akaparidzwa anoteerera zvataurwa. Kana achinge atsurwa anoteerera zvataurwa, onozvizeya akagara pasi kumba kwake ari ega so achiti, ah, paya paya madzibaba vaya vati zvakati zvakati, zvechokwadi chokwadi here? E, unogara uno, uno pasi uchiita sei, uchizeya zvaunenge wadzidziswa zviya zviya. Saka vapostori vemazuva ano vanototyisa kutoti umutsure, zvinenge zvichitotyisa nekuti unogona kutongotukwa. Saka ivava havaverengwe sechi havaverengwe sevapostori nekuti mupostori haana kodzero yekugumbuka kana achiiswa munzira, haana kodzero yekugumbuka kana achitsurwa, nekuti mashoko anotaura vanhu vanokutsura nemashoko anotaura vaparidzi mashoko anobva kuna Mwari. NdiMwari anenge achitotaura newe. Saka chiri kupa muparidzi simba kuti akutsure inhau yekuti zvaari kutaura ka zvakatombotaurwa, akatombozvinzwawo zvichitaurwa. Saka zviri kumupa simba rekuti asumuka achiita se achiparidza. Muparidzi kana achisumuka achiti vanhu ngavareurure, haasi kutaura nhau yekumba kwake, ari kutaura nhau yaakatomboudzwa. Saka nhau iyi inenge ichibva mudare. Saka izvozvo chete zvinopa muparidzi simba rekuti aita se rekuti asumuka achitaura. Saka muparidzi haazosumuka achiti ndati vanhu reururai. Muparidzi anosumuka achiti zvakanzi vanhu ngavareurure, zvichitaura kuti nyaya yaari kutaura haisi nhau yake, inhau yemuridzi. Saka imimi musazorwisa muparidzi kana kurwisa ari kukutsurai. Zvakanzi raJohani iri e, mutembedzanwa. Zvamunenge muchitambidzana izvozvo, tsananguro dzamunenge muchipanana itsananguro dzakatobva kudenga. Saka kuti uende kudenga iwewe unotofanira kuudzwa zvakaita se zvakabva kudenga. Saka izvozvo manje zvakaiswa muvanhu, vanhu vari kugumbuka madzibaba. E, zvakafanana nabhiridha. Munoona kana bhiridha achivaka paya paya, mabhiridha anoita zvekukandirana zvidhinha zviya zviya. Saka chidhinha chiya chaunofanira kuita se unofanirwa kuchigama zvakanaka. Wakasachigama zvakanaka unokwara kana kuti unogona kutemwa nechidhinha ichocho. Zvakafanana nemharidzo ne kana mashoko, mashoko anenge achikandwa muvanhu. Saka munhu akatadza kuatambira zvakanaka mashoko iwayo, e, anogona kuona kunge zvinhu zviri personal, obva atoitora kuita nyaya yake, akutogumbuka. Saka mashoko kana achinge achikandwa madzibaba, zvinonzi munoagama, moatambira, moaisa pano pano pane kodzero yekuti moaise, moashandisa mashoko ayo kuzvivaka imimi. Saka mashoko anoiswa muvanhu, Mogamuchira mashoko iwayo mobva mazvivaka imimi. Sabhiridha ari kukandwa chidhinha madzibaba. Haasi kukandwa zvidhinha kuti akuvare. Ari kukandwa chidhinha kuti avake. Saka ndopanozoita vhesi riya riya manje rinozoimbwa vanhu vachitanga masowe. Zvinonzi Huyai vatendi tivake sangano titaurirwe mazwi eumambo titaurirwe mazwi eumambo. Hanzi huyai vatendi tivake sangano titaurirwe mazwi eumambo. Saka sangano rinovakwa nei? Nekutaurirwa mazwi eumambo. Makaungana makasunga chimwe chete zvinonzi huyai vatendi tivake sangano. Saka muri muvaki madzibaba, muri zvamuri. Munofanira kuzvivaka imimi nemashoko. Munofanirwa kuvaka adzimai venyu nemashoko. Munofanira kuvaka mwana wenyu nemashoko. Munofanira kuvaka munhu wese wese nemashoko. Mashoko aya muri kushandisa kuvaka aya mashoko akabva kudenga. Mashoko anobva mudare. Itsananguro. Saka mwana wenyu kana muchinge muchimuvaka nemashoko haana kodzero yekugumbuka kana kuridza tsamwa. Iye haaverengwe semuIsraeri, anonzi haana rudzi, iye haasi mupostori. Saka mashoko anoita se anovaka. Saka huyai vatendi tivake sangano titaurirwe mazwi ehumambo. Hanzi mazwi akataurwa Dhamasiko ari kutaurwa mune ino nyika ye ari kutaurwa mune ino nyika. Ah, himini mazwi aya ari kutaurwa mune ino nyika akatombotaurwa mhiri yegungwa asi vakaribaya izwi vakariramba izwi saka izwi rakaita sei rakatama rakakotoka ikoko raakuuya kunoku saka rine chinangwa chekuti vanhu vagamuchire chi vagamuchire mashoko vagamuchire tsananguro vagamuchire unhu vagamuchire chipostori vagamuchire rudzi kuti vakwanise kuenda kupi vakwanise kuenda kudenga saka vanhu musaswirire musa, musa muchigumburana muchirovana netsvimbo muchiita sei pamasowe ipapo munenge musina rudzi munenge muchiita sei munenge muchirasika saka ndo nhau yatinayo madzibaba yekuti vapostori nhasi vari kugumbuka nemashoko vari kutotyisa kudzora vapostori kuti kana uda kudzora mupostori zvaakutotyisa kuti zvino ndinomuparidza ndichiti kudii zvaakutotyisa madzibaba saka vanhu ivava vanonzi ngavashongwe neunyoro vanhu ngavateerere mazwi anovaka nekuti ari kukuudza mazwi iwayo ka potse potse anogona kutadza kuenda kudenga nekuti kudenga kwacho hakusi kwake vaparidzi vaya vanenge vachiparidza vaya kudenga hakusi kwavo vanenge vachiparidza nhau yakabva kudenga kwete kuti ndivo varidzi vekudenga saka imi musazomugumbukira muparidzi anogona kusatoenda kudenga muparidzi anogona achitotadzira mwari muparidzi yeye asi mashoko aachataura achaita kuti iwewe uita se uende kudenga saka vanhu vanonzi vanoshongwa nezera rekuva nekunzwisisa ndo ndo zvakanzi vanhu vanonge vanofanira kunge vaine zera madzibaba muchinamato muchitendero chatiri kunamata chinoda vanhu vane zera vanodzidza vachitokura mukuita se mukunamata imomo zvakafanana nekureurura zviya zviya munhu haufanira kunge uchinyara madzibaba kureurura zvakanzi reurura upone e, mwana waIsraeri munhu haufanira kunge uchitonyara kuti ah zvino nhinga anozoti kudii unofanira kungoita se unofanira kungoreurura izera iroro pane vamwe kuti vanogona kuporofitwa kana kuti kuporofitwa uroyi pamberi pevanhu kana kuporofitwa chivi chaakaita pamberi pevanhu. Anoti apedza kuprofitwa paya paya, anyadziswa pamberi pevanhu, anoimba achiti, Tatenda tatenda kirairona, ye tatenda tatenda kirairona, ye tatenda tatenda kirairona, ye tatenda tatenda kirairona. Ah, hemeni waporofitwa uroyi madzibaba, waporofitwa zvinonyadzisa pamberi pevanhu. Wapedza kuporofitwa izvozvo, kunze kwekuti ugumbuke ushatirwe madzibaba, utaura kuti pasowe pana hatichadzoke, chibva waimba uchiti ndatenda kirairona nechiporofiti, ndatenda nekuti wandibvisa muchivi ichi, waita kuti ndiita se ndiende kudenga, nekuti chivi chandiri kutadza ichi kachi chichanditadzisa kuenda kudenga. Zvino zvawandiudza kuti ndichireurure, ndazvitenda nekuti ndichatoenda kudenga. Saka unenge uchipiwa denga rako pachena. Saka izvo zvinototendwa. Ndosaka muchinzi vatendi, munofanira kutenda, so kungotenda kwete kugumbuka. Ye tatenda tatenda kirairona, ye tatenda tatenda kirairona, ye tatenda tatenda kirairona, ye tatenda tatenda kirairona. Ah, yemeni. Saka vanhu vanofanira kunge vachiudzana chokwadi. Vanhu varegere kutya madzibaba kuudza munhu. Kana munhu anotsurwa zviri mutsitsi murudo nerunyararo, hauzomutuka zvako. Munhu anotsurwa nechi netsitsi, rudo nerunyararo, asi munhu haana kodzero yekushatirwa madzibaba. Uchiisa tsananguro, munhu oda kushatirwa iyeye akanzi haasi mupostori. Wakatoona zvakadaro, unonzi unoisa chipiyaniso, zvipiyaniso zvitatu, obva wasiyana naye, haasi mupostori. Vane nhaka yemuteuro, vane nhaka yemuteuro, vane nhaka yemuteuro, havambonetsi. Ah, hemene. Saka imimi musaswere muchisumudza tsvimbo madzibaba, muchishaudha shaudha, muchisumudza izwi, muchiti vanhu ngavatende chete. Aiwa, imimi munowaridza nhau yaMwari madzibaba. Atenda atenda, aramba aramba madzibaba. Anosiyiwa akaita se anosiyiwa akadaro, iye haaverengwe semupostori. Saka vanhu ngavasatandara pamasowe vachifadzana nenhema, nekuti nhema ndo dzinofadza, nhema ndo dzinoita kuti munhu wese asununguke, aite comfortable. Vanhu havafanira kuita comfortable vachifadzana nenhema. Izwi parakati rufaro kwamuri, raisati mufadzane nenhema, rakati mufarire mbiri yematare yekudenga. Munoungana muchitaura matare, muchitaura zvigere mudare, muchitaura zvigere mutsananguro. Kurwadziwa kana kusarwadziwa, vanhu ngavataura nechi ngavataura nechokwadi. Asi rudzi ruriko mazuva ano madzibaba irudzi runogumbuka madzibaba, kuti wakamuparidza anenge achitoshatirwa. Saka rudzi irworwo madzibaba haruende kudenga irworwo madzibaba, runenge rwangofanana naLucifer madzibaba, kuti anenge achitsurwa naMwari kumusoro kudenga, ogumbuka, oda kutoita zvake, oda kutozviita Mwari iye. Ndozvaakadzingirwa kudenga izvozvo. Dziripo ngirozi dzepachangara madzibaba, dzakatoudzwa zvadzakaudzwa naMwari, dzakatoramba, dzakatogumbuka, dzakatovaka changara, dzakati kudenga ikoko hatigare, togara pachangara panapa. Inyaya yekuda kuisa utongi kumazwi aMwari baba. Saka mazwi aMwari baba haisi utongi. Kune ngirozi dzakatodzika naSatani, dzakatodonha naSatani, dzakawandisa. Ndoave madhimoni ari kushungurudza vanhu nhasi, nekuti haadi kuudzwa madzibaba. Anotaura kuti hatiitwe izvozvo, hatiite zvokuudzwa udzwa, isusu tinoda kuita zvatinoda. Iro rudzi iyoyo ndo inonzi mweya minomwe, ngirozi dzine miswe madzibaba, dzisina rudzi. Saka wakaona iwewe uri munhu panyika uchiramba zvaMwari, unoenda kudenga kupi? Ndokufa kuraswa, unomuka shave risina rudzi, unomuka ngirozi dzine miswe, ngirozi dzine mawigi nemalipstick madzibaba. Saka vanhu vanonzi ngavave nerudzi. Gamuchirai rudzi kune mbiri gere muropa. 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 Ah, himeni. Munofanira kugamuchira rudzi. Munofanira kunge muri rudzi rwakatosiyana nemunhu wese wese. Mupostori haafanira kungofanana nemumwe munhu wauti unongofamba murodhi wongodhumana nemumwe munhu. Hunhu hwake iyeye nemupostori zvakangofanana. Saka unoti uri mupostori papi? Hunhu hwako nemunhu asinganamate zvakafanana. Saka uri mupostori kupi? Unoenda kudenga kupi? Hunhu hwako nembavha zvakangofanana. Hunhu hwako nemunhu anoenda kubhawa zvakangofanana. Hunhu hwako nemunhu anotonga murume zvakangofanana. Saka hauna rudzi. Saka munhu anofanira kuva nerudzi. Kuri kutsvaga rudzi madzibaba. Rudzi. Rudzi runoteerera zvinotaura Mwari Baba. Mwari Baba ari muvaparidzi, ari mune vanhu vanokutsiura. NdiMwari aanenge achitaura madzibaba. Saka vanhu ava ngavaregere kuva vanhu vanogumbuka. Hasha dzanyanya mukunamata madzibaba. Hasha dzanyanya mukunamata madzibaba. Hasha dzanyanya mukunamata madzibaba. Nekusekana so kakusekana sekana tiri vanhu vamwe chete madzibaba, hatina kodzero yekusekana. Kuti munhu akatambudzika tomuseka, munhu akatadza tomuseka. Zvakanzi agona haaomberwe maoko, atadza haasvereredzwe. Hatisati taane zera madzibaba rekuti munhu atadza hatina kodzero yekumuseka madzibaba kana kumutonga. Ane kodzero yekuvakwa netsananguro mune zvakanaka, obatsirwa nepaunogonawo kumubatsira napo. Rudzi rwako mazuva ano irudzi runoseka vanhu, irudzi runogumbuka, irudzi rinokompeya. Munoziva mumwe munhu anogona kuti a ah, ningi ari kutadza wani, akakomborerwa wani, ndingatadze kutadza iye ninga achizviita, andotadziswa nei? Wakaona uchidaro hauna rudzi madzibaba. Zvangofanana naLucifer. Kune ngirozi dzakatoona kuti Lucifer uyu ka togona kungoita zvaari kuita, e, inga ari kungodiwa naMwari wani, saka tongoita tongoita chi tongoita yese yese. Ndo ngirozi dzekuti Lucifer paakadonhedzwa panyika akatodonhedzwa nedzimwewo ngirozi dzakatowanda nenhau yekungokombeya iye yekuti a ah, uyo atadza saka neniwo ndogona kungotadza, inga ari kukomborerwa wani, inga upenyu hwako hungofamba wani achitadza, saka neniwo ndotadziswa nei? Saka rudzi irworwo madzibaba ndo risiri kudiwa irworwo. Rudzi irworwo haruende matare madzibaba. Saka vanhu vanoshongwa neutendi kana uranda. Kutenda, munoziva Johani anga aine uranda uya uya. Johani Sipiriyo akatumwa neuranda, akatumwa neuranda, akatumwa neuranda. Ah, amen. Johani anga aine uranda madzibaba, hwekuti akaudzwa nengirozi kuti ibva kumusha kwako uende kwanevanji madzibaba. Johani aigara mudondo madzibaba, achitsanya ari musango, dzimwe nguva aenda kumakomo achitsanya ari mugomo madzibaba. Johani uya anosi aisiya kumba kwake madzibaba, achiswera aine nzara musango, achinamata ari musango mumakomo mukupi kupi achienda. Johani uya uya achifamba madistance netsoka madzibaba. Johani uya uya anga aine uranda madzibaba wekugonera izwi uya uya. Johani uya achinamatira vanhu kuti vaende kudenga, achikumbirira vanhu kuti vaende kudenga madzibaba. Vanhu vapiwa chinamato vobva vaisa mado enyama dzavo. Vanhu ngavave varanda madzibaba. Vanhu ngavave varanda vaMwari madzibaba. Kuna mambo mumwe chete, mambo wedu ndiMwari. Saka isu hatisi ana mambo pasi pano, tiri varanda madzibaba. Tiri vatendi madzibaba. Tiri vateedzeri vetsananguro madzibaba. Saka nhau iripo madzibaba, vanhu havasati vaane zera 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 zera. Saka vanhu kana vachinge vachidzoserwa munzira madzibaba, ngavakasike vadzokera munzira. Manonoka. Manonoka, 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 manonoka. Ah, imeni imwe nhau yekuti munhu anoparidzwa kana achinge aparidzwa haasi kuzoteedzera zviya zviya, ari kungonakidzwa nemashoko madzibaba, asi kupinda munzira haasi kupinda. Saka muri kunzi manonoka nekuti muri maaudience anongoda kungonzwa mharidzo kana kuti anongoda kunzwa kutaura kunzi hakuna baba vane mutauro, ye vane tsvimbo mutauro, ye vanotaura dare. Asi muri kuzviita here zviri kutaurwa madzibaba? Hamusi kuzviita. Ndokunonoka ikoko madzibaba. Vanhu ngavapinde munzira nekukasika. Zvakatonzi upombwe haudiwe, chibva watokumimidza wobva watoreurura musiwoyo kuti ndoreurura, obva watosiya unhu iwowo. Zvakanzi kuba kwakarambwa, obva watosiya kuba musiwoyo, obva watoreurura kuti ndinoreurura kuumbavha, ndapfidza. Kureurura kwakanzi kupfidza madzibaba. Asi isu tiri vadzokorori, tiri vazivisi, hatisati taane zera madzibaba. Saka zvakaoma madzibaba, zvakaoma madzibaba. Izvezvi tichitaura saizvozvi madzibaba, tine shungu yekuparidza vanhu, kwete kuti kudenga ndekwangu kana kuti Gabriel ndakatombomuona. Handitombomuzivi Gabriel madzibaba, Mwari handitombomuzivi madzibaba. Chandongoziva itsananguro chete dzinobva muchi dzinobva mudare. Dare racho handitorizivi madzibaba. Ishungu dzekuti vamwe vaende kudenga, kuti vanhu vapinde munzira madzibaba. Indogona kutoti vamwe vanhu ka kunogona kutoita mumwe chete anogona kutoenda kudenga nemazuva andiri kutaura. Inini ndogona kutofa kuraswa madzibaba, ndakatoenda kunopiswa mugehena madzibaba. Saka vanenge vachikuparidzai vaya vaya madzibaba, haasi mashoko avo, haasi mashoko avo, zvinobva kudenga zvinhu zviya zviya madzibaba. Saka imi musazovagumbukira kana kuva kuita godo navo. Vanhu vaya vanogona kutotambudzika, vanhu vaya vaya vanoparidza vaya vaya. Makanyatsotarisa vanhu vanoparidza, vamwe vacho vanotorara mustreet madzibaba, vamwe vanotoshaya chikafu madzibaba. Vanhu vanoparidza vaya vaya inhamo dzega dzega madzibaba. Saka munhu iyeye unomugumbukira chii madzibaba, asina kana mari kana yekabheji chaiyo chaiyo? Haasi munhu wekurwa naye madzibaba, munhu wekutonzwirawo tsitsi madzibaba. Mashoko aari kutaura aya aya mambuka, munhu wekutonzwawo kuti munhu anoti vanhu vaende kudenga. Saka vanhu havasati vasvika pamuzera wekukudza muparidzi kana kukudza mweya mutsvene. Zera ratiri nhasi izera rekukudza vaporofiti, izera rekukudza vaporofiti. Ende kakawanda kacho vaporofiti ndivo vari kurasa chinamato, kwete kuti izwi riri kurasa chinamato. Vaporofiti, mitumbi yevaporofiti madzibaba. Handingataurise mambo wangu, ndangoti tipedzise nhau iya iya, nekuti nhau iyi yakakosha muchinamato. Audio iyi mambo muise kwakawanda iyi. Ndangoti tipedzise nhau, hatina kuzoipedza nhau iyi, takaitaura zvedu asi hatina kuzonyatsoitsetsa sematsetsero atiri kuiita apa. Saka aiwa, ndotenda Mwari wangu, ndotenda madzibaba kana manga makateerera, ndotenda kana muchizopinda munzira panhau yenyu iye mambo yamakandiudza. Aiwa, ndakainzwa, ndichaona kuti tichaita sei, togona kukunamatirai madzibaba. Asi Mwari, Mwari anokurambai chete makabata madzibaba, mukuoma mukurwadza, rambai makabata, zvinoita zvakanaka, zvinoita mushe. Saka ndo nhau iripo mambo, kuti pari kudiwa chinonzi rudzi, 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 rudzi runotenda, rudzi rwevaranda. Ndingarebese madzibaba izvo zvindandada kutotaura ana Abrahama, kuti Abrahama anga ari muranda. Uranda ihwohwo, kutora mwana wako uchida kunomubaya, uranda ihwohwo madzibaba. Amai Maria anga ari muranda madzibaba. Uranda ihwohwo hwekutendera mwana wako kuti abaiwe pamuchinjiko asina mhaka yaapara, uranda ihwohwo. Saka handizivi hangu, tingarebese nhau madzibaba, asi nhau chete ndeyekuti vanhu ngavagamuchire rudzi. Gamuchirai rudzi, kune mbiri igere muropa. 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 Ah, imini komborerwai madzibaba, rufaro kwamuri. Ameni.